Ya ini ndetwa Lucas Munyika. Ndiri chairperson wema retrenches eku Southern Division eZupco. Taka retrenchwa muna June 2010. Dambudziko redu ratuisa pano nderekuti tirikunetsana nemanagement yeZupco nekuda kwemibhadharo yedu inosanganisira ma package, ma pensions, ma accumulation of salaries, ma interest, ne ma passes, ma traveling passes. Zvinhu zvese izvi zvinhu zvakawiriranwa ku retrenchment board. Asi zvawiriranwa ku retrenchment board, tafambidzana ne company nzvimbo dzakawanda tichipinzana kuma courts nekuma courts kusvikira taendesana as far as ku Supreme Court. Asenzera zvipo 24 years. Ndaka retrench gore ra 2010 kusvika pari zvino hapana chatitawana management haisi kuti tarisa tirakatobata mabudget aya hatina kwatinoenda tichaka ndebebe musebenze kuZupco for 33 years being inspector what retrench ngo 2010 July 30 2010 up to now azange mpata imali zami. Loku nzisi uhlungu kakhulu kunjenzela ukuthi mina ngiyidizidenti ngokuthi ngihlale emathebelelini abantu harali sibhatala imali zayo why thina singabhatali imali kuyini kona okwenzakalayo they are dividing the country why mina ngumbheni mpofu ngisebenze kuZupco for 36 years ngisenza iapostari yamasithi yamabhasi yiko kwafika isikhathi sika 2010 sa retrenchwa from there asikabhadalwa izimali irana isu sema retrenches e Southern Division ndezvekuti kana kambani isina kuti bhadhara madimanzi edu se document ratakavanyorera isu hatisi kuzobva pano mangwana Friday vana vedu vachibva kuchikoro vari kuuya pano nevakadzi vedu pano weekend yese tinenge tiri pano kusvikira vati bhadhara mari yese.